Sis Melly makadini? Sis Melly ndokumbirawo mundibatsire e, nenyaya yangu yandinayo mondiisirawo pamadiaries e, ndiri kutsvaka rubatsiro Sis Melly e, ndakashaikirwa nabrother vangu vakatsvira mumba saka vatsvira mumba e, e, ndakaenda pasini saka ndiri kuramba every time kana ndakagara picture iyaya zvinhu zvandakaona zvinoramba zvichiuya kwandiri handisi kurara Sis Melly ndorara ndakagara ndikangotanga kufunga ndombozvibvunza kutoti nhai akati achitsva akachema akadana ani akadana inini here akadana chii ndongoramba zvichizvibvunza mubvunzo ndokumbirawo mundiisire pamadiaries maybe ndingawane munhu anoti a ah, inini ndakambosangana nechinhu chakadai ndakabetsereka zvakadai ndokumbira mundibetserewo kuti ndokwanisa kudeala nazvo chandinoda kuaccepta kuti hai zvakaitika asi handikwanisi kutoti ndozviaccepta iko zvino kutoti hai zvakaitika zvakaitika e, bhudhi vangu hapasisina ndokumbirawo mundiisire maybe ndingabetsereka.